Mwana wangu akura sei? Mati. Mwana wako akura sei? Nasa kwanisa 8 days. 8 days. Ele kunoti. Wati mwana anichi? 8 days nas. It's too early. Mwana anobuda ni mazuwa mangani? Ha? Munotenga kufamba ni mwana aita sei? Anichi? Yeah. Vakaende vabatsire vakurumidze kuenda nemwana we, she's too young. But chanda vasimudzira nyaya yekuti ndoda kuziva kuti baba ve mwana uyu vari kupi? Ndakavashaya pavaigara. Ndiri kuoneswa nemukomana uyu maiwirirana achikuvimbisa kuti ndichakuroora. Chengeta nhumbu iyi ndichakuroora. Nhumbu yauinayo even vabereki vako vanga vasingaione. Vakatozoiziva yakusunungukwa. Ndokubva mazotanga kutsvaga panogara mukomana, ukaona mukomana dhenga asisipo. Kumusha kwake ndekupi? Kubuyera. Akakunyepera abve kubuyera. Even zita raakakudza harisiriro futi. Izvozvi kutaura kuno mukomana atori kuSouth Africa. Chaita sei munhu waMwari nemwana wake? Mibvunzo iyoyo ndinoshamisika hangu nayo. Asi sezvo wauya pano ndatumwa naJehovha kunze ndimudzose kuSouth Africa kwaakatiza ikoko. Ndotenda munhu waMwari, ndotenda. Hana basa raachawana kusvikira adzoka pane mwana wake. Taneta nevakomana vanoda kushandisa vana vevamwe. Dzoka kuSouth kwauri ikoko. Ndanzi naJehovha adzoke by fire by thunder. Chero zvodiya ari kudzoka nezita raJesu. Uye mwana uyu imba yake ngaimire nezita raJesu. Amen. Iwewe bwatonanga kumba nemwana usawe nemwana ane 8 days bana. Prophet T Freddy, the Goodness and Mercy Ministries. Vanokuunzirai Special Sunday tina Prophet T Freddy mswa 29 June 2025. Goodness and Mercy Ministries pakona pa Highland Road na Mshayabandi pa number 11403 Mshayabandi Road, Glenora B, Harare. Mswa 29 June Special Sunday 2025. Mwine munhu waMwari Prophet T Freddy kuti munzwe zvizere fona ipa 0712 528 kana pa 0778 059 270. Prophet T Freddy wanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.